ipapo ndo panonakidza mukadzi. But mumind make manje akati zidanda iri rikanoroba ivo vanhu kadzi vanofunga rasvika kumapapu, haisvike kumapapu. Chekai biological, hakuna inosvika kuuno kumuromo. Ane zivombera achisvika pahuro pangu. Zviri umu muri kuzvibudza nonsense. Zvafana nevanhu vakare vaiti the four corners of the earth. Vanhu vemubhaibheri vakanyora bhaibheri, four corners of the earth. Vaitofunga nyika ine four corner. It's all in your mind. You think the world is round. You also discovered it's round. But right now, when you keep saying four corners of the earth, four corners of the earth, four corners of the earth, chiyo nyika iri round. Makona abhepi. Wish I can understand everything. No, ngizamukuthi ebantwini. People should learn this. Awula ntwetwa umuntu mnandi or whatever umuntu mnandi, it's all in your brain. Hey, lokho kuncana kumnandi. No, it's all in your brain. Iva abantu amunoti vanekadora. If we switch off the light, vakauya vakakurura hembe usiku, musingazivi ukanza ubate, woti hayi musabata. Vanokuchemedzai. Tikazoti light nkama pedza kuchema. Tumwe tunhu twakuchemedzai mukaona takarembera, so munonoudza mai kuti mama, I'm so sorry, ndakuembarasai. It's all here. So this is what people do. Vafanira vanhu vatenga motikari. Ukatenga ka Mini Cooper, unofunga Mini Cooper ungambobondera ne Mini Cooper. Parking ne Mini Cooper is easy. Nokuti kadiki. Munatenga hama unogona kuti achaipaka sei. But what you people don't know ndezvokuti sometimes mazihombe waya haana ropa enough rokuti izomira ite bango. Because kuti imire inoda ropa kuti imire. Ropa rofangwa kurana kusvika yazoita bango. Uyu wekadora ne ropa rake nokuti rabva rachikaita kapango kakadai kakaoma. Ende kanogona kuda kuitira mashiripiti. Iro rinongoramba rakangoita zima rezuka. Ende upese vasingatonakirwi. So guys, all you need to do is just be unique. Do something chaunongofunga kuti someone asati ambozviita. Kana kuri kunotakura mugomo before bondo, unotakura mugomo wako wakarengedzera wasvika kuti madam ndakuvigira imbiro yogeza. Womboita all the opposite. Wajara kugezeswa namadam. Iwe chimboendawo wombonovaitirawo bhathi, wovarandira bhathi, woisa bhapo bhathi, madam ndakuisira imbiro yogeza. Wogara womboizvita mukadzi. Something unique. Do you know, I was actually shocked when one of my exes I met akauya and she told me she missed something about me. Oh yes, ndinzo kuti ndaitofunga tachataura kuti ndonga wainditema zvokuti unozava varume kateta dovi. What is it? Zvikanzi unoza waimbofamba wakandibata neruoko, wakandibata ruoko mutown. Oh my God, I missed that. Murume wangu ambondibata. Unoza ndafunga tachandirumbidza zvimwe zviri very very special. Kungobata ruoko ngofamba ukabata. Vamwe vanhu vari mupapa they miss kubata ruoko nemaboyfriends avo. Vari kuona varungu vakabatana maoko mutown. They just, because before marriage vanhu vaitoita dream, murume wangu akandibata ruoko tichipusha primary kamwana kedu. All those dreams have not come true yet. Yet they have been married 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 years. Havasati vambofamba vakabata. Vamwe vanyu vakaguma kiss chacho pawedding yokuti mukadzi sometimes anoda kungokiswa achidzika patrain station ongomukisa chichichi. Some people, those are the memories dzavanoda idzodzo. Saka munhu anonaka it's all zviri umu. Iwo wangozviudza kuti chidhori chinonaka. Unokundwa nechidhori. Chokukunda chidhori. Chinokukunda because unenge wangozviudza chidhori chinonaka. So I'll repeat. Guys, if you're slim, trust me, it's to someone who likes slim girls. Like varungwanda vanhu vari slim. Reason I don't know. To someone anoda mukadzi mutete you are heaven. Anotadza kurara achifunga kamukadzi katete kake. To someone anoda zvigobvu akakuona so ndine shamwari yangu anongoda munhu chinhu cheround. Haadi zve6 pack kana chi, haadi magaro, anongoda chinhu chakangoita chiround. Mukadzi akangoita round, ndo zvanongoda. Izvo ndo zvanongoda, mukadzi akangoita round chete. Mukadzi akanaka. Inda anongoda round, iyo round. You don't ask him why. It's his choice. And people worry about size instead of stroke game.
hanzi wakapa measure sei vamaswanda I guess aisa chimfingo pinda nerula ayo hakusi kure ka ukoko uno vamwe venyu ka munotokundiwa kuvhura vakadzi venyu gynecologist. Vamwe vakadzi venyu ka pavanobatwa gynecologist kuchemist kuchipatara kuma GP vanotonakirwa bhozi ndo inenge itori first time yake kubatwa kuzasi. Vabvunze vakadzi kana tachita china chedu secretly musipo boys taiwirira zvimwe zvakawanda imbopota muchiita magosi akawanda mupinde magrupu evakadzi munonzwirira. Vamwe vanhu vanotonakirwa nokubatwa gynecologist paanenge achitarisa chivhura kudai popa achida kupinza zvimwe zvinhu zvavanopinza mukati vachiita zvinodova tena on murume asatambozviita mba inongori mwana apa muromo unenge uchinwa mwana uyai tichiita yombokuta yopotsa votozopinza ndipo gynecologist oyo are you okay there? Are you okay? Achibata ipo paya pavanoshuwira denda ndabatwa nomurume wangu. One problem, a woman can, in our culture, that's the biggest problem we have. Even in Nini, I don't know its culture. Guys, culture akatiparira. If a woman comes tonight, akati, please, ndine idea today. Why don't we do this? My God, wazvidzidzireve. Saka ikoko kongone small house. Kubasa kwenye koko. Pana manager tombo kuzviita pauri. So therefore, vakadzi vanongozonyarara zvavo. Vogara marriage moya vachingorota zvavo vachingofungawo zvavo. Kusvika pavanotozoti, you know what? F this, F that. No, you know what? Nah, this is nonsense. Ndakuhura. And it's mungo vanongohurira chinhu chidiki chacho. Chidiki. Guys, hakuna. Remember, handisi kuti mese makafana vakasiyana because chinosiyana chacho even matsime chavo chavanosiyana mvura takagara kumusha umwe mufuku ukaisa unoone mvura inotapira umwe mufuku ukaisa une mvura inenge ine munyu zvimwe zvimabhohol zvine mvura ine munyu zvimwe zvimabhohol zvine mvura iri sweet but kuti inonaka ndeipi kumunhu anoda munyu anogona kuti mvura ine munyu inonaka kumunhu anoda mvura isweet anogona kuti mvura inonaka so zviri kungodependa nokuti but senge bhutsu zvandataura senge t-shirt yandakapfeka iyi inogona kufita munhu ane mamuscle isu vamwe tisina mamuscle andikuona iri loose kana kuti ikazopfekwa nomunhu akadai inoita senge yoda kudhubuka handiti kune vanhu kadzowo nevarume vakadero kuti dzimwe nguva anoti achipinda moita senge ichi chiremote chandinacho ichi chirikuda kupinda umo muri kuona chiri kuita senge chiri kupinda mugomo saka kana iwe wangaone uyi yako yakadai podawo munhu anenge ane rino iri rakadai iri kuti ripinde kamunhu ndo size inenge but hazvirevo kuti kunaka kwacho kuri difference kunenge kusiri but iwe wakanga wangonzwa chiti chokwe mumind mako kuti chokwe mumind mako uri senge teaspoon yapinda mugomo saka zvadouraya mind yako so that's why mtona mwana achizvita nemugoti unozvita nemugoti agotonakirwa iwe ugovouya nayo lollipop yako agotadza kunakirwa because it's all here. What am I trying to say? Guys, kana wachuza munhu wako mutete ukamuroora usafa zvako wakadombofunga kuti mukobvu ari better kana une wako but iwewo ziva zvaunofarira iweyo vanhu fidzo uroramba uchingotumira vanhu ari kevi unoda magara yes ndiniwo ndakangozvarwa ndakadero but doesn't mean that wandinoroora nenga nemagaro ndogona kungondoroora munhu ari slim because ndiye wandinenge ndada hapana chinonzi kunaka zvese zviri mumind mako. Most of you worry about time you spend on top. Guys, let me tell you, kana kune fraud panye time iri pa sex. Most people who say toita 1 hour 30 minutes. Let me give you the rule about kucounter kwe sex. Pakafana makore mjere. If someone is given 6 years in prison, anonza aita 6 years in prison, but gorere in prison arinofane gorere kunzero kuti not 12 months. Dzimwe nguva anonzi 6 years in prison omona abuda within 4 years. Atopedza 6 years zake.
That's how they count. Ukatarisa video porno. Sometimes video, when I used to watch porn, I don't watch it anymore. When I used to watch video, actually, sometimes they got about 3 minutes. But you watch it, it looks like they've done it for 40 minutes. Check a time, about my minutes, Mangan. It is done all that stuff in 3 minutes, but it looks like it's done it for 90 minutes. So remember, once I edit long time. Guys, it's not about time. It's about you and a communication. And don't blame someone and then choppers. Do you want to know a secret, guys? Girls. Those guys bad news is those are the guys who really feel you. Those are the guys who really feel you. Mkomana nokurumidza kutunda yeuya waunovenga ye ndiye mkomana nokudisa ye. He can't handle it. Anongota chipindo vakomana mukadzi wangu uyu ane rudo kuzera. Abo vanozoyana fidzo manje vanotanga kuti kinji. I'll tell you why, guys. Guys, if you want to last long, there's one method you can do. There are 3 methods, but kune one. Visa fungwa dzako pane zvauri kuita. You can last even for an hour. When we used to do these things, kudhara tichine macassettes, ndo pataiziva timing. Waiti kana penny chirira one side, yaizozvitena. It was at 45 minutes end. We used to do that when we were young. Uri pamusoro pemusikana, kana CD, noma kanjani, yochinja uri pamusoro, uchitina chat, penny yorira, lapinda, yozotena about tadikitira darova 45 minutes. Yorira futi kusvika yazonostopa because dzimwe dzairira ka 1 yotena yozostopa. Yoenda the other cassette deck what ndarova 90 minutes. Tobuda chidikitira ndakapenga. Because we were so obsessed in the time ndachirikita. Chimwana chacha ndachirikita. Dzimwe dzenguva ipapo panenge uchirikita munhu anongangonakirwa ka 1. The rest of the time angongorwadziwa and futi papo taitoita mamwe wakatsimbirira munhu wakatsimbirira munhu chimuremera dumbu rako richirema chiita neput the whole body, whereas it's just the waistline that should be going like that. Just the waistline. It's just your waist that should be that. Not hinya. Right, guys, that's one thing. The second thing, and that I'll tell. Ndamboti yekutanga reason that munonakidzwa nei? How to last long. Not last long. Take your mind away from what you're doing. Rega kana uda kuti ukurumidza kuzvinyadzisa. Ari munhu unodisisa chaichai. Wapa musoro pake. Woti ndini here wakumana ndini ndapinda apa ndini. Wakumana ndini here ndazopiwa. That's why kazhinji kachona first time murume anongoti pa because anenge mumaindi makari kuti vakoma ndazoiwana ndazoipiwa stonyeni yandakakumbira ndikakumbira ndini here ndavhurigwa kunodai tibanya neonukadzi matopedza ndo zvinoitika. Whereas kana azojaira manje inopinda asingambofunga kuti yapinda achitofunga kana uchida kulasta long uri guy. It's not, you won't enjoy it. If you enjoy lasting long, if lasting long will make you feel better, this is how you do it. As soon as you go in, remove your mind from Iwa Pinda, 1. Start thinking about your debt. Think about your debt. Don't think about zvikwere zvinozoita kuti ukangamwe ivate. Zvimwe zvikwere zvenyu zvakawandisa zvokuti zvokuti inovata. Unofunga chikwere chako chimwe chaunacho chokuti landlord arida kuda kudzinga pamba ikavata madhoma kako chichiri kuita. Think about something else. Mombe wakafudza mombe uchiri mwana mudiki wakati uchitina madhogi, things like that. Uri pamusoro chingotina iwe asi uchifunga zvimwe zvakawanda. Madhoma kana kukubvunza nyaya kuti ndirikudza musanditsitsepa mutirikudza uchifunga zvimwe zvinhu mabills tichakambokurova magwa ikuruma. You can go even for an hour, trust me. Unotozokanga kare ndiri pamusoro pemunhu munhu achingoridza mero kachiridza mero achida kuridza mero. Kana wafunga kuda kuita wejongwe
the quickest way yekuita wejongwe, funga munhu wanu pambo ano waunoziva kuti haufa ukambomuwana waunobvunza kuti auya haufa ukambomubata wenyangwe ukamupimba sei hakude wokurura iyeye uri pamusoro pemunhu wauri iyeye woimaginary iye hazvimbotori kana 20 seconds tuba ndoinonzi I've got 21 seconds to go, I've got 21 seconds to go song yaye. Saka hanzi kana nyika ine zvikwereti komanaka inovata ukafunga zvimwe zvikwereti zvimwe funga zviri moderate, rega ufunga zvimwe zvikwereti zviri too much because zviripo zvimwe zvikwereti zvanoti ukazofunga ka inovata ikazotozomuka next week. So that's the first one. Second one inorequire kubata iwe wega, kuidzvinya nechekuzasi uko. Kana ukanzwa zvoda kuuya pepe kuidzvinya chako kugwa naye kuti it's not happening. Ukazviita for kwaita kwa 15-20 seconds zviro zvinoitwa nevachirudzidzira zvavo 15-20 seconds zvinodzokera, it buys you time. Zvikanga zvoda uya wedzvinya dzokera, it buys you time, buys you time. Unotozoona watoita hour ukatoshamisika. Yes, it's doable, but kuti unzi uri munhu anogona kuvarume, right, dzidza kuvawo nekarhythm kako. Ndongokupaiwo tip imwewo tip pazvinoda vasikana vasipo, because vasikana akazoziva anozvikaunta. Dzidza kukaunta 1 2 3 4 paunosvika 10 wokuti kurungu wongoita kana something chiri unique kurungu iye hauna mubudza ndozvauri kufunga ka iye anokushamisa kuti uri tukambodai paunosvika pane imwe nhambo kurungu 1 2 3 4 pasvika 10 oti kurungu kana kuti wakaisa kamusoro. I hope my son is not watching this because I'm teaching people here, I'm helping people if he wants to, but I hope my relatives are not watching. But anyway, I'm helping people, right? Dzimwe dzenguva, guys, let me tell you, musoro uyo wakasikwa naMwari, musoro wenhingi une ring panapo, musoro wayo une kakagomba kara kumberi. It's there for a reason. Kuti kana ikada kudzoka iti kakomba karing kakaisirwa zviripo karing imbotamba wakapinza musoro wacho chete uchingodai musoro chete wakapinza musoro chete wakagumira pakaring kako, right, uchingodai tenda clockwise and clockwise paunosvika 10 woti ndi yese wotanga futi pamuromo chete uchingodai painosvika 10 woti ndi yese karhythm kamwe karhythm woko ngoti munhu akazongofunga kuti vakambonditemesa musoro. Inodo rimwe stare rekuti dzimwe nguva you'll be so surprised. Vazhinji vanhukadzi vamunoona ipapo vanotunda nemusoro yoyo, because that way you won't miss kajispot. Ndo pakari papa nechokumusoro ikokuya ring yapainenge tendera nechikaraba. That's why muchizoona mamwe mavibrator avo soka ane kamwe kakaita kagunwe kanenge ari paside kekuti kana yapinda yose kagunwe kake kanenge achirabha guys pakanorabha ipapo. That's why sometimes unoona vanhu vanenge vachizvidai ivo vega kuzviita anti-clockwise nemavoko avo pamusoro. Unenge uchitoratidza kuti uri kukonewa. Kwana mukadzi wozviita iye iwe wakapinda ozviita iye neruoko rwake pamusoro papa achikurunga iye achizvikurunga. Vanonenge irimo woona iye achizvidai pamusoro ari kuzama kukuti baba torai rumwe ruoko rwenyu mundiitei mimi. It's much better achizviita iye iwe zviri nani uzviite iwewe. Ari kuzvibata papa ari kuzvibata ka ndipo pane G-spot papa anenge achizvikurunga papa iwe wakapinda. Imboedza kuita so. I know not many people go to the gym of it. Try kuti pasave necontact, pangove necontact yayo chete. So tiri kutaura kuti mabvi nemagokora, handiti mabvi nemagokora, body yako isaita contact and panongoita contact pongoita iwe kumazamu nemuromo wako na iyo iri mukati. Saka uri mumhepo, basically unenge uri mumhepo wakaita senge munhu arikuita mapress ups. Dumbu rake achingonzwa iwewe chete paanenge akuti ndonakirwa ndopozo kuhako pazihagirera zitaitwa ndopozo muti tight haipapo ndo paunobvumidzwa paanenge uridza mhere pepeka pane paanenge udawo contact yekutamba papo unobvumidza kudi
kuti zho paari ende kana yazho nekusaidi manakirana. But kune vamwe vanoita multiple kunakirwa ende dzidza chinhu kuno mwana unakirwa obva atoona murume side anoti akangonakirwa iye tokupushira kusadi haachade murume for some time. Saka ziva munhu wako. Kuno mwana anoti akanakirwa ka otoda kudo kumbundikira kuti usaenda rara pamusoro pangu ngatitobatwa nehope takadai. Saka dzidza munhu wako. Sometimes it's good kusangomanyira unorarameso womubvunza shama inini unongondiona ndawewo pano ndiudzowo zvinokunakidza zvinokusevha kuti unotenga hani iwe uchizara munhu wacho anovenga rurimi. Usamubvunza kuti anovengere rurimi. Vamwe vacho vakaabhuza nerurimi irworwo, vamwe vacho vakadini, vamwe vakachekwa rurimi muhondo, vamwe vakadini nditi. So usafunga kuti zvakanakidza virgin rimwe rakarara naro zvichanakidza uyu, ende usafunga kuti virgin rawakanakidza pekutanga ukadzokera kwaririyo zvino rakasanganawo nevamwe vakazoridzisa zvimwe zvinhu zvokuti iwe usafunga kuti ndindamborara naye 96 hagone. Shamwari zvamufanira kuenda kuchikoro. Ticha akandidzidza grade 1 akati iwo vana vako vachaseva nedoro. Haazivi ndakatozoenda kuuni ndikadodzidza kumudarika because akandisiya inini achindisiya ndiri palevel regrade 1 ndikaona akandisumudza akandiendesa grade 2 grade 2 ndikaona akandisa grade 3. Ticha wegrade 2 akangoramba vamwe vacho achiri maheadmaster paprimary school yavakadzidzisa. Hanzi unonzani newe ndonzi Andy Leon, right? Saka rega kujaja munhu even marambana nhasika unogona kufamba uchiti wababa hapana zvozikana. Shamwari pamwe makangoti muchirambana nhasi the next week achibva sangana nemunhu akamudzidzisa ukazomuona izvo zvinonzwa mbiri yake kuti anogona. So guys, what am I trying to say? Zvokuti munhu anonaka zvezvaka it's here. If you just try one day approach munhu wako achita senge munyuwani. Mu-approach like a new person. Usamu-approach achiti ndivaya baba vekunhuwa mukana. Mu-approach ari new person in your mind. Uone same person iye woimagina ari umwe munhu iye une same person. Uone manakidziro aunoita. Nyaya yandikutaura Grace Marozva ndeyekuti you might be big or small, there is no difference. Hanzi Leon unoda vanhu vari kevi. Yes, ndinoda vanhu vari kevi. Maybe all because it's here. Mind yangu inoda vanhu vari kevi. It's not like vanhu vari kevi vanonaka. Kuna vanhu vari kevi vanotori useless. And kuna vanhu vari kevi vasingagona kugeza. And ndinonzwa mwana achiti kevi muchina wetsvina. Shamwari kune vanhu vari kevi vanoita singasingaendi kutoilet. Unotopakurira rice pachivuno chavo ipapo kadya. Kwaya vamwe vanhu vasiri kevi vanonhuwa. Kuti zvamaita vanhu vasiri kevi. Kuna vamwe vanhu vari kevi vanonhuwa. Kwaya vamwe vanhu vari kevi vasinganhuwa. Kwaya vamwe vanhu vasiri kevi vanonhuwa. Kwaya vamwe vanhu vasiri kevi hazvina answer. Izvo ndageza. Kukandifuna ndageza rungani 3 times today. Ndageza chienda kujimu. Ndikageza nchimuka. Ndapedza jimu ndikadikitira ndikageza ndichinja t-shirt. Saka party unogona kusangana nomwe Andy Leon akageza nezuro anongesa makeup anochengeta ndebvu asingageri uku. Inini personally ndinogera ndotozvisa line kubva apo ndinoenda line kusvika kwandoda ndoita design zvamunoona maline aya. Kune mamwe maline futi andoita. That's me. Nokuda kuzongoita maline. Saka zvinoreva kuti izvo iyo maitana chigumba. Kwabuda mamwe results here maitana handikujoka nemi. So guys, don't ever lie to yourself. Madhafu hakuna chiriko. Do you know guys, kune vamwe vanhu vadhafu vakawanda vanokukundai kuvhura imi muri maslender. Kuvhura changu dai. Kune mumwe mudhafu anovhura zvazvokuti unoti ari active futi agorova chikapa chichengwena. Iwo unongojaja muno mudhafu kuti vadhafu vanga chifemereka vabuda mota vachifamba. Don't judge mabhuku necover. Some of these guys, the best sex vakaita nemadhafu iwo amuri kuti madhafu. And some of these guys, best sex vakaita neslender. Slender yawo unoti hapana magaro hai door frame. Iroro door frame iroro. 90% yevanhu vamwe vacho madoor frame they are so very very good. Unaza munhu akaremara
munhu anenge anokuitira zvazvokuti, let me tell you guys, girls, handizivi hangu, but I believe vanhu vane kadora vazhinji vacho ndo vari very very good in bed. Vanhu vane kadora, vane tudora, ndo vari very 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 good in bed. Maybe vanongada kuratidza kuti disability is not inability. You suddenly watowapa pressure, ukaziva kuti une kadora wapa pressure yekuti ndiyo aratidza kuti shamwari kadora zvako but kanodii zvino vana machingi vana chingechura vanenge vane zidanda rake ungongati just because ndine zidanda dungunoiti zhoo apa useless kungoshungunuka rapedza ende kurigeza rero richida mvura yakawanda futi nemazitisho akawanda bhozi rakarebesa hinyanya hapana chinhu chinobohwa ndonga sekuti mukadzi akugeze zinhu zihombe risina zvaraita. Imbovunga kuti unzi inda unosuka rori yausina kukwira, unzi inda unosuka rori zvino anonzisuka ndiana anondisukirawo motikari yangu yakapakwapo ari kunosuka kamini kupa andori nani yakadika kana ndokunzwa unzisuka zirori apa zirori racho hapana zvarakuita. Maybe I'm not a girl, regai vasikana vachazvi hanzi asi wakambokwira akarema. Yes, yeah. And the ones it's a controversial topic. Kuremara is not something that I usually want to discuss about because munanenga asina kukumbira kuremara. That's why when someone is talking about kadora, that disturbs me. Ndiri munhu mukatasa live vangu, I don't pick on people. I don't want to talk about tudora and stuff like that because it's a discipline. Ina anenge akazvarwa kadero. Even kukurisa kwaita sometimes unotonzwira vanhu tsitsi. Dzimwe dzinokurisa zvokuti you can't control kupfeka tracksuit. You can't control it. Unotoita ikufolda wotobhandeja. You remember Will Smith paita film rake yanzi haitoita kuisungirira. Yotoita ikusungirira kuisa sellotape kuti isamuvha ingakanganisa film. So it's not zvafanana nemunhu anenge ane mazamu. Kune mazamu mahombe anenge akadai so. Anopesera kutoremera munhu zvokuti anotonzozunzwa musana kutonorapiwa kuti bozi ari kurema. Tona. But kuno munhu anoada iwayo kunda pakati papo zvipigira imomo mazamu imomo pakaiswa perfume inonhuhwira wozvipigira imomo ita mitsamhiro. Some husband will marry you for that. Don't koya masikana anetu something tokana. And to be honest, I'm not a zamu person. Unomusikana nikasamuka diki kari nice kuti unoti kanokwana muromo wangu wese kuti tukazadza muromo. People love that. Some people love that. Don't waste your money doing those boob jobs. Just find someone who appreciates it. Stop wasting money. Take that money. Tengera mwana wako mapampa. Tengera mwana wako food. Because shamari unotowapedza kunomaisa akadai so akura dai so unosangana nemunhu anoprefer tudiki apa reverse haichaitiki. Zvakafanana munhu anonoisa matatu. Unoisa matatu 2 years later wakuregreta havachadzimike. Kudzima kwacho kotodhura. So don't let anyone's opinion change you. Do you think mimi shumba dzinokendenga kuti why dziri kufungei? Why dzikaenda dzicomplaina musango kuti kwatidi vanhu vanongoti usiku. Do you think the lions do care? A lion will tell you, go hang yourself. Kana tane nzara tongo ya tokudya. Ndona. Inini I believe, guys, any person in the world, ana anotomuda. Right now, any person, it doesn't matter you want to kill yourself tomorrow. There is a guy right now who can swap your life for his. Right now, not one. In the world, I think there's 1,000 people right now who wish they can be you right now. More than 1,000 people who wish. It doesn't matter. You might have AIDS, you might have what. There is 1,000